walituma waditi kuyambutsa asumuka abati ona mashura ona uroi ona muroi wakutiza ndi muroro wako sakabati usasiye muroi yacheni shalom amen barokamo hararo ana matenda ndo kuyambutsa hii yokusamba mayango hana kuna mayango wakati hungu ngati ndinote andichada kuti muite zvombo kana timugare nezvombo nekuti aiwa unga mufimu usina zvombo unotozvima nezvombo zvombo richazotora Apo nasi makonzeresa kuti adzanye. Awangani kadzanye? Saka warwadza nemutani? Zvandirwadza ndandisingandeke. Kuti adzanye? Bashizwe. Amen. Kuti varozvaitama kuti adzanye. Saka warwadza madei nemutani kwake? Nokuti varidzira zvatikuda kani. Manje makatadzanye toita sei zvatikuda. Kamanya atotsanya. Iwo chifuda kuti kutsanya watiri kuita kutamba. Watiri kumuda kani. Vamwe vachitama. Nakuna kumusha. Saka vafuna kutsanya mangwana tsanya. Mande tsanya. Msadaro kani. Asaita. Murume akane nhara uyu. Kane nhara yeyu. Achingoisa chikarenda kupirisa nebasa rese. Akuisa chikarenda kupira uyu. Akaisa chikarenda kupira uko.